kwatinokuunzirai zvirongwa zvakasiyana-siyana. Zita ndinonzi Robert Banda. Musvondo rapfuura takaenda kwaHeadman Nyachuru kuChiweshe, uko kune nyaya yemudzimai akamhangarirwa mushure mekunge anzwikwa achishora chivanhu chinoitwa chekukumbirira mvura. Ngatinzwei mumhan'ari achitaura. Hama dzangu dzose dziri munhu, vese vabereki vemunhu, wese mwana akanyorwa pasi achinzi munhu uno anogara munhu Manyachuru, mwana woManyachuru ane ruzivo nezvepasi, ane ruzivo nezvegomo, nenzindire nezvepasi zvemurere. Musatambe dambe nenyaya iyoyo, nokuti kana Mwari sabhuku akakunyorai, akanyorwa naMambo Nyachuru, ndivo varidzi vedunhu, ndivo vakatanga kuvepo, ndivo vane ruzivo nezvepasi rendire. Zvinomirirwa neni muzukuru wacho kunzvira Vanyachuru, ndichikutsanangurira mumwe nemumwe. Musapare mhosva yekutaura kuti zvomurerera hazvishande. Iwo wakabvapo chisvika wakanzwa sei nezvine pasi. Iye zvino kana uchitiwe unonaisa mvura, naisa toni. Zvino hakuna munhu anokwanisa kutaura zvaanoda pamusoro nemudunhu Manyachuru nezvendire. Rinhu rinokosha ipasi pane zivanodhura, ipo paya hapakwanisi. Ukataura muromo wakadaro watoshaisha. Kudzorera pamukadzi mangu dai musati madzorera nzidzi mbonyatsochekesai nyaya chaiyo yaita kuti mweya here amaya here amai vane ruzivo here nezvekutaura nezvekuderedzwa kwepasi regomo iri nemurere. Toti vatidzidzisewo kuti vane ruzivo here kuti hakuna basa pamusoro ezivisi. Tanga tichitina ivo kuti taura kuti amai ava vakati zvakati toiwana kutangira. Amai ava vakati kundire murere hauna basa, hazvina basa, kana udaikwa kwatiri hazvina nebasa zvinoitwa kundire. Tobva tadzokera kwamuri amai. Hamino kuti muri kubvuma here nyaya yekutaurwa iyi kuti vakataura mashoko akadai huru here kana kuti kwete yakanga kungotitsanangura. Pamusoro pedamana. Cheda zviri pamberi kupoka pamusoro. Indiri ndati
Saka takagara mubhazi umo kwakaita kutaurika nevanhu nemadzimai. Tasvika pamazuva ndopakatanga kutaurika nyaya iyi. Vakati munoti gore rino tinopona here? Ndikati izvi ndezvaMwari, ndezvemunhu wese. Ini changu kana mvura kanaikanai kungoti changu chichaita. Ndozi ndakasanganisa dhii netoko chakatotsva. Amaya wanowazi wokufunasa ndiwonokore zvekurerwa ichokwadi unofamba paonezvo papa papa ndinosvika kuvashitanga kugarapo yainetsaka kugamuchira aimenyarara ino yainetsa kugamuchira kuti usvike tunoti akasvikirika asi pane zvimwe zvivakudhaka zvawasimukanwa mako nomurere wapedza amai tanzwa muchitaura nyaya yekuti mubhazi ko nyaya yamutaura yemubhazi sei maitaura saizvozvo mubhazi bhazi hatiti rinongofamba kuenda kosei mukutaura nyaya yekuti mubhazi ini ndachitori mubhazi ndonyaya yemubhazi kana ivo vakatotaura kuti pane munhu akakudhani mubhazi mamuri kutaura umu muri kutaura nyaya yemubhazi ndabvunza kuti sei muri kutaura nyaya yekuti mubhazi ini ndomataurira ndikaita ndandimubhazi zichitaurwa nomumashoko womubhazi ini makambondionawo munondiziva mimi nokuziva isha munondiziva nokuziva Oh. ndikura ndipamaina saka mukuziva here kuti mubhazi mamugere pasei ayo mubhazi mamusimo mubhazi because ndakatozokudukaini ndikakone makamira pamuti weiko achazotopama makamira pasaidi pemakomba topama makamira tikati havasiisheya bhazi mamusimo right chiregai kutaurei kuti bhazi zvii zvakaitika kuti mutizozvitairei right amai muri kuziva here kuti bhazi raakuda kusumuka zvakazonzi vanhu aiwa kurukai mupinde mureni mubhazi ndizvozvo right ndokubva tazofamba imi maamai inini hatiti makanga muchitaura pafoni muchiti takuigirai dovi amaitaura kuchidaro ndiani maitaura nemwana wenyu pafoni makatanga muchitaura nemwana wenyu pafoni wamati takutumirai dovi zvemasoseji zvakazoya mashuta nyaya yekutaura zvomurere haisi yekubvunza mumwe munhu ndosaka takazobvunza isusu kuti mugere sei mumusha menyu nyaya yekushora murere makaitaura pamberi pangu mapikicha tinawo kuziva kuti ndimi kana musimi pamwe hamusimi ndakakutorai pikicha katatu bhazi foni yangu ivendaupafoni itaiyachadekutamisa inoti foni yangu mota hamusirimi makazobvudzwa imimi nevamwe amai vamwari baba zvakanzi amai nokuti pamakataura hapana kumwe munhu akataura akaona kuti mashaisha kutaura hapana akakutsigirai makabva panyara makati kwedu uku kuri kutaurwa zvokunzi vanhu hanhu vekumurere zvisina nebasa refu munhu unonamata munhu kuenda kunoomera munhu ndimi amai inini chandakatorera pikicha ndaida kuziva kuti munogara kwane gomo here kana kuti bva kwane gomo ndiri kuenda kwane gomo nzau yenyu kana kuti bva kwamakope ndiri kuno kutsvaga ine pikicha iyi kuti mukadzi undopaka kwamakope zvino mukadzi akanga aipababa ndiye akazokubvunzai makataura imimi mega makati aiwa ndobva kwawai ii makambvunza kuti ko ndobva kupi mukadzi uyo akataura kuti ndobva
kundire imakati kundire pa imi makataura kuti kundire ndokuziya takakugara paarias amunotaura arias ndinozviziva mirai apa makataura kuti paarias makazotaura vakataura vakati midzi dzakuri kutengesa ndodzida stereki zvino midzi idzi tinodziwana zvakuri kupapita makataura kuti kwachoto paredruf zvinamaizvikuenderei aiwa zvemurere naro idzokumai amai haisi yawitness mumwe wese ndini ndakakudzwai makatadza chiyama amai hamunotadzei hamuna kutadza mataura evi pakati mubhazi naanditi foni yaudii aiwa ndakazobona imwe basi aiwa mati bhazi naaiwa aiwa kaba simukai kuuya apa zvinyama imwe muchifamba right mirai kuredzeimwe yana ndimi amai mazopinda musitoro muya muchibuda musitoro ndimi ndofanira kuona imakamira ndakakutora ikitita ndakakuona imakamira zvatinoitira izvozvi inyaya yekukuramba saka zvese zvamaitaura mubhazi ndinokureka here pane chandakambokanganisana ne handikuzivei saka ndikakutaura izvoiya ndikuda kuti kutaura kuti zvamukutaura zvekuti zvimurei ndingakunyeberei imakazvitaura inini ndingakunyeberei saka muregerero wamukuda nderekuti makatadzei chamuda kukumbira zvei pindura yama taurai dani ino rakatombirira hatikukumani taurai ndikakukumbira regerei pakatani regai kutaura yama ndakabvunza ini ndakati vanogara kupi ndokubva taona kuti kwamuri kugara ndomasenzi maniwana ane vanhu vakagara zvisiri pamutemo ndokwamuri ati munhu ane vanhu vakagara zvisiri pamutemo vanhu venyika ina havadaro vanhu vese tine mitupo tinobva kunzvimbo dzakasiyana hapana asingazive kuti chivanhu chedu chinotaura kuti tinoita basa remurere kumwe kunotaurwa nemamwe mazita hwawe hune mazita akasiyana kwedzimwe nyika asi hunoteiko hwahwa isusu takakura nechivanhu chedu chokuziva kuti midzimu yedu inotokumbira mvura kuna mwari saka tinozviita tsuru chivanhu chedu chagara dzimbo ndozvatine ndosaka kune madzimambo tinoita chivanhu ichocho chinosvika inini kuti mushore zvamataura akakurirawo kuti ndimunorumwani vese vamwe vanotadza kuita basa nezvinhu zvemurere imini muri munhu auya zvandaitaura kuti vanhu havakauya seya zvanyatsobuda pachena kuti ndomamugereni mama panzvimbo pachena hati muzvo iya zvino muri kuzoona kuti vanhu vakagara nzvimbo dzisiri dzavari kubvisa muri kuzviziva nzvimbo dzinenge dzamugeni hati muri kupa ndosaka isichiti vana vomuno ngavamakwe munzvimbo idzo dzavagara vanoziva zvokuno vana vedu zvine imimi munouya ndikunotikanganisa hatiri kuzvo ndakabhoira ndiri pasiti ndakaita kuti ndoita sei ndiri pandii mataura izvozvo dai maitaura zvokuti kudzokaoma hativanoisa ndokumeni chokwadi mvura yanetsa mwari vatiita sei endisori ndozvine zvine mataura kwedu
amai vari kuchikoro muchitaura muchitorongodza kurerei zvemangama ndakati handiende ndakavataurirawo ndakaita zvemangama kati uchireva inini amai pakaitwa murere naanisipo wangu ndokuzitese ndandirwara ndanchitodzoka saka amai mufurira kuti muda kuramba kusvenye vataura pakutanga mangama aiva kutaura kuti ndandirwara vakamatanga dai matotaura namambo kwete kupindura kwamaviro naupedzakanzi amai regai kutaurirei inini ndinoda kudzidzisai kuti musazviparidze inima munofanira kubvisa mombe 2 nembudzi 2 zvapedza handina chivangu kwandozvaa handina chivangu kwandozvaa handina kwandozviwana chivangu Ele zvinobatanidza president vari kutaura kuti madzimambo matiita sei handina kwandozviwana matiita sei nemvura mvura yaita sei madzimambo ndovanhu kugadzira nyaya yemvura izvozvi tiri mushishi kugadzira nyaya iyo yokuti mvura yatiita sei hatisati takuita nzara kuno hatisati kuno vanhu vanokowati but tinotadziswa neni vanhu vari kuita zvinhu zvakaipa nemurowe nezviri kuitika pasa vamwe vachiita zvipini vamwe vachiita zvinhu zvisina kunaka tiri muchadzidzisa vamweni tapedza handina chivangu chokwadi mombe 2 handina chivangu kutokumbira muchazvitsvaka unotosunga ini unokotondisungawo chete unotongondisunga handina kumuchivangu ngatopedza nei Mirem Saina. Aiwa, mutaro zviri. kana musingagoni kunyora Nesa X nenzira aiwa ngavanga kuno nenzira dzekuti musaineta isochikunge amusingagoni alright saka kunyora munogona chisimuka izvo aiwa avasaini regerai zvinamai regerai kusaina amai tikupai mwedzi 2 handina icho ndapedza handishona indatopedza handina chikutokumbira mwana wenyu tombotaura nguva yanda kutambira